ndapinda muprayer room ndokubva namata. Hello? Yes. Ndiri muprayer room hapana wandaiziva pana. Hello? Ndaiziva maleaders chete. Ndanamata Mwari vane chinhu chavakandidzidzisa. The moment yandakanamata chapter iyoyo ndakaishare namukuru nasi ndoda kuishare zvakare. Tiriese? Yes. Chapter iyoyo tikasainzwisisa inoti affecta from the world tichipinda mukingdom. Tiriese? Yes. Mark chapter 2 verse 22. Mark chapter 2 verse 22. Ndichaverenga rechirungu. And no man putted new wine into old bottles, else the new wine doth burst the bottles, and the wine is spilled, and the bottles will be made. But the new wine must be put into new Bottles. Hello, Reshona. Hakuna munhu unodira waini itsva muhombodo tsaru, nokuti waini inoparusa hombodo. Waini nehombodo zvikafa, asi waini itsva inodirwa muhombodo itsva. Hallelujah. Hombodo ilanguage inotaurwa mumandarwe. Titese? Kana taaku muchinda vanoti mbudu. Kana taaku chizezuru toto homwe. Kundwana? Yes. Asi haizi homwe itaurwa. Irikuti hombodo iboto. Hello? Yes. Iboto. Jesu ari kuti hakuna wine itsva. Hello? Yes. Inoiswa mu old bottle. The moment yekuti unotora wine itsva woisa mu old bottle, problem iripo i1. Bottle rero rinopabuka iri. Wine isi yorashika. Nditese? Yes. Right. Ndirikuti ndikudzoka panyanga. If you want to put new things in your mind ndo hombodedi, ndo bodoro. Tiriese? Yes. Kana uchida kuisa new things dzemu kingdom, unofanira kuita get rid of the world. Hello? Yes. So you need to unofanira kuburisa information yemu world to allow the information yemu kingdom. Titezera? Yes. Chii chinonzi confusion. Chii chinokonzera confusion. Confusion is a mixture of information ino-oppose each other. Nanzuka? Yes. Hello, Anna Mike. Inonzi confusion. Zvikurati wawana information irikwenda nekuku. Ndokuti wazoona kuti imwe information irikwenda nekupi? Uku. Information dzese dzozo dziri tubva dzasangana mumind imwe chete. Tirichese? Yes. So if you don't get rid of the old, then you allow the new to get in. If you take the old, ikaramba iripo the old, wotora futi the new, unopesera mu confusion. Hello? Yes. Kana uchibuda mu world, anditika. Siya information yeku world. Hello? Yes. Wotora the new information yemu kingdom, woichengetedza, aufogeta confusion. Hey. Hello? Amen. The moment yekuti unosanganisa this and this, aumuve, unoramba uri panzvimbo 1. Tunzana? Yes. All right. Nditaure in terms of ministry, church. Tsana. Ndinzwisise tsana. Vanogona kunge vari the pioneer of the church. Tunzwana? But the moment they are going to mix up the old and the new, vanoramba vari panzvimbo 1. Tirichete?
kwauya someone a new member achangosvika nobva angosvika ndokuburitsa the old nobva alawa the new kuti dziite anofamba kupfuura tsana funzwanana right. Saka zvazviri kuita manje ndezvekudai. Pane chapter inotaurwa naPaul pana Philippians chapter 3 verse 13. Philippians chapter 3 verse 13. Paul anoti, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting things that are behind and reaching forth unto those things which are before. Hello? Yes, Philippians 13:13. Hama dzangu, ini handiti ndatochibata. Yes. Asi ndinoita chinhu chimwe. Yes. Ndinokanganwa zviri shure, ndichinanavira kune zviri mberi. Yes. Ndinoshingairira kunharidzano. Yes. Kuti ndipiwe mubayiro wokudana kwaMwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu. Good. Paul ari kuti kune zvinhu zviri kumashure kwangu. Hello? Yes. Yandiri kuti ndo the information of the world. Hello? Yes. Yaaita before atendeuka. Yes. Ndo zvari kuti izvi zvinhu zvita zvikanganwa izvi. Meaning kuti aita get rid of the old. Ndokubva ati ndiri kunanavira kune zvinhu zviri kumberi. Inouya kuti kingdom. Meaning kuti allow the old to move out. Then allow the new information of the kingdom to move in. Amen. Yes. Philippians chapter 2 from verse 2 to verse 11. Pane key yakaitwa na Jesu yakaita kuti akwanise kuprosper permission yake kuti akwanise kuenda paKalvari. Hello? Bible rinoti rekantangire pa verse 5 handiti ndiregere verse 5. Ivai nomwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Yes. Iye kunyangwe akanga akafanana naMwari. Yes. Haana kuti kuenzana naMwari ndechinhu chinofanirwa kubatisiswa. Yes. Asi wakazviita usina maturo, akazvitorera chimiro chomuranda, akaitwa nomufananidzo womunhu, akati awanikwa nomufananidzo womunhu, akazvininipisa, akateerera kusvikira parufu, irwo rufu rwomuchinjikwa. Yes. Saka Mwari wakamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose. Yes. Kuti muzita raJesu mabvi ose apfugame, ezviri kudenga, nezviri panyika, nezviri pasi penyika. Right, nechirungu rikuti let this mind be in you which was also in Christ. Yes. Mind yadzo. Let this mind be in you. Sezvo yakanga iri muna Kristu. Jesu aita mission yekuya pano panyika. Hello? Bible riri kuti he was God. Akanga akaenzana naMwari. Turikundwanana? Mukaverenga John chapter 1 verse 1. John chapter 1 verse 1. Inokuratidzai kuti Jesus was equal to God and he was God. Turikundwanana? Yes. But Bible riri kuti the moment yauya kuzofulfilla his mission pano panyika, haana kutora the old yekuva equal to God, but akatora the new nobva azviita muranda. Instead yekuti ave pasame level with God, akazviburitsa umwari hwake hwese. Haana kufanana newe nekuti hauzi muranda, uri mwana waMwari. Turikundwanana? But iye akafananidzwa nemuranda. Tikutedzera? Akazvikurura the information yaakanga ainayo yeumwari, ndokubva apfeka the information yeuranda, meaning kuti aka-allow the old to come out and the new to come in. Tunzika here? Amen. Kana muchindidzwa ndinotenda. Right. Saka nyaya iripo manje ndeyekudai. Rega ndiuye
kunyaya dzekunamata Mwari kana kuti kunyaya dzechinhu chinonzi church. Titese tiri kubuilda church. Hello? Yes. Tiri kubuilda church. Patiri kubuilda church, munhu mumwe chete nemumwe chete ane the old mind yaakanga anayo pamusoro pezvechechi. Titese? Yes. Vamwe vakabva kuchipostori, vamwe vakabva kumapendecostals, vamwe vakabva kuZion. Titese? Pane chapter inondinakidza, Acts chapter 4 verse 32, yakanzi pavakaungana vatendi vakanga vaine kufunga kumwe chete nepfungwa dzimwe chete, hapana munhu aiita chinhu nenharo, asi vakati zvavanazvo ndezvavo vese. Haleluya! Iyoyo inonzi unity, unity of mind. Hello? Kana kuti oneness of mind. Kana taakutaura nenyaya yekushumira Mwari, oneness of mind inongouya bedzi kana tichinge tabvisa the old information yekwatabva takuisa the new information yekwatakuenda. Hello? Amen. Ndikuti inini havasi vose paunobuilda church, havasi vese vaunowana vanonzi havasati vazobarwa patsva. Tunzwanana? Mukanzwa pastor pavaitaura munomu vanoti pane vari kuda vasati vamboita here inonzi confession, salvation prayer. Kozoti kune mumwe ari ranga kungotransfer, ari kuti inini yanguka salvation prayer ndanzwa nekuita katoke chi15. Saka this time ini nyaya iripo ndeyekuti ndikuda kuti ndingotransfer from this church to from that church andinenge ndiri to another church. Hallelujah. Amen. Munhu iyeye kuti zvifambe, no matter kuti wabva mupendecostal sect uchiya mupendecostal sect, nyaya iripo ndeyekuti unofanira kuti usiye the old mind, then you allow the new to move on. Hello? Yes. Waratikandaiso inini vazhinji munoziva kuti ndakabva ndine apostori background. Hello? Yes. Ndine apostori Background. even though pasina one kana chinhu one chandiri kushandisa chepostori background, nokuda kuti ndakaalawa the old kuti zvibude ndobva ndabvumira the new kuti zviende mberi. Hello? Amen. Waratikandaiso Royal Family International Church. Hello? Yes. Weti rinosungirira nderiri. Tritese? Rakanzi international. Madays andakasvika panapa, pastor vaiparidza nyaya dzekuti ngatikwanise kugamuchira vaenzi. Hello? Yes. Meaning kuti ukaramba ukabatira paold system yebackground yangu kwandakabva. Hello? Yes. Inotaura kuti hatidana dread muchechi n'anga. Hello? Yes. Mwari vakazokudana one day kuti mangwana ndoda kuenda unoparidza kuJamaica. Hello? Yes. Unoramba boza rutanga kutambira pa airport pachepo ndi dread. President wachana ngari German. Ivi murunizwa here? Yes. Ndiri kuti the old mind inotaura kuti dread ing'anga inokuaffecta zvauri kudana naMwari kuti uite mukingdom yaMwari. Yes. Hello? Amen. Alright, ndikatidai so ndaverenga bhaibheri reshona nerechirungu. Tutese? Ndaverenga bhaibheri reshona nerechirungu. Ukada kunzwa background kwangu kwandakabva inini, ukada kuverenga bhaibheri rechirungu unonzwa musatanist. Tutese? Mwari obva wakutuma unoda kuende paAmerica unoparidza word rangu. Ndati word International Church. Hello? Yes. Mwari Jesu vachitaura inoti the greatest commandment, vanoti ndinoda kuti muende kumarudzi ose. Hello? Yes. Ndakudzokorota ndinoti muende kumarudzi ose, muende muvaparidzire evhangeri marudzi ei. Yes. Right.
inini background yangu kutaura kuti ukaverenga nechirungu wamusatanist titese but Mwari vari kundidana kuti ndene ndoparidzira kuAmerica. Halo, ndikasaburitsa the old ndo allow the new direction yandiri kupuwa naMwari, it means that ndikwanise kufulfilla purpose yaMwari. Halo? Halo? Amen. Pastor akamboparidza munhu ndisvika panapa vakati miniskirt not miniskirt yekuBorodham. Halo, miniskirt yemuno muchitungwiza tikasvika kuBorodham zvinonzi hey, munhu akapfeka zvakatsika unzwanana. Miniskirt yemuno muZimbabwe yakasiyana neminiskirt yekuAmerica. Totese? Saka the moment yekuti uri muZimbabwe wobva waona miniskirt apa, ari kuAmerica haaoneri miniskirt. Totese? Anoti amai akatsigapo. Dai zvaireso munyika medu zvinhu zvaifamba. Totese? The moment yaunenge uine the old mind, ikutaura kuti padhowa pano miniskirt apa, it means ukatumwa kuenda kuAmerica disaster. Totese? Hello? Yes. Ichi? So the thing chatinofana kuti tiite mukurarama kwedu, let's get rid of the old to allow the hello. Amen. Inzwa munzwa. Operation yaMwari yakaitira chinhu 1 inodetermina pamunhu nemunhu. Tunzwanana? Yes. Togona kunge tiri musame church, but do you know kuti Mwari anogona kutidana zvakasiyana. Halo? Yes. Wakadana zvakati? Zvakasiyana. Umwe anogona kudanwa to be a pastor opani kana kuti wokuHopley. Ngandipe kuHopley. WokuHopley handiti? Mumwe anogona kutumwa kuita pastor kuJamaica. Ngatiti Chitsuro Junior ndio pastor wokuHopley. Halo? Yes. Marufu Junior ndio pastor wokuHopley. Halo? Yes. Pastor vekwaHopley ava vakasabudisa the mind, old mind, vanokondema kudanwa kwaMarufu. Tunzwanana? Bozi yani vachiti iwo Marufu iwewe vanodanwa kuti wahala wan'anga kuti pinde muchechi mako. Halo? Saka ndikuti inini Mwari kana vachidana vanhu vanovadana nenzira dzakasiyana. Tinofanira kuti tikwanise kugamuchira kudanwa kuvanhu vakasiyana. But kugamuchira kudanwa kuvanhu vakasiyana hunge tabvisa the old tapinza the new. Ndinofarira vati ndine paBeria. Tunzwanana? Bible kana richitaura rinoti they were more noble than those at Thessalonica. Tunzwanana? Kana ichinzi more noble zvinoti vaibatirira pachinhu chavanhu. Halo? Vaibatirira pachinhu chavaita. The moment yavari kubatirira pachinhu chavanhu, vaiti kana vachinge vaenda kumba vaienda vanosecha mascriptures kuti zvanga zvichiparidzwa ndizvo here. Halo? Vaienda vanosecha mascriptures. By searching mascriptures vari kugadzira hwaro hwekuti kana shoko richinge rakupinda vanokwanisa kurinzwisisa zvakanyanyisa. Halo? That's why muchiona munhu anostudy the Bible too much anofamba too much pane munhu ari lazy pakuverenga. Tunzwanana? Amen. Halo? Amen. Nekuti even Bible richitaura 2 Timothy chapter 2 verse 15 rinoti study to show thyself approved unto God. Hello? Yes. Hello? Yes. Study to show thyself. Rava kana kuti nzvera kuti uzviratidze kuti uri munhu akasanangurwa nani? Hello? Yes. The moment yauri kurava kana the moment you are studying, you are uri kuisa the old information in your mind and the old information is coming out automatically. Hello? Amen. Mandinzwawo? Amen. Saka ndaikumbirawo nemoyo unoda nenyasha dzaMwari kuti dziwanzwe patiri
Hallelujah. This time ndinoda kuti tese tisimuke. Prayer yatinoda kuti tiite ndeyekuti Mwari ndishandure. Hello? Yes. Ndeyekuti Mwari nditenderei inini kuti ndibvume shanduko muupenyu hwangu. Hello? Kana uchiziva kuti your marriage yako haina kumira zvakanaka, chekutanga, don't blame your partner. Hello? Naiwe Adam, asi wadya kani muchero wandakakuti usadye. Hello? Yes. Makanzwa ndi Adam. Mukadzi wamakadya. Titese? Mwari ndokwenda kumukadzi. Mukadzi ndeipi watamba iyi? Nyoka. Hello? Mwari baona kuti ndikaenda panyoka ndikamubvunza ndeipi watamba iyi, it will be worse. The best way kutomboenda nongotemera zvirango zvokumi panyoka. Titese? Yes. Saka nyaya iripo. Kana kuri kunzi your social life yako haina kumira zvakanaka nedzimwe hama, hatidi vanonamata chiblame hama. Mwari hama iyi yakazodai so. Hello? Yes. Hello? Yes. Jesu anoti iwewe usati wabvisa kamuti kari muziso rachitsuro hausi kuona rezidanda remuziso rako. Hello? Yes. Meaning kuti if your relationship, my brother, na boss kana somira zvakanaka, atisura namata uchiti Mari designer boss. naenda back to sender. Hello? Yes. Usati wati back to sender. First of all, tanga uzvongorora iwe. Tundwana? Yes. Tanga waita sei? Saka nyaya iripo ndeyekuti kana relationship yako na boss isinomira zvakanaka, tsvaga pauri wrong iwewe. Kana wapaona pauri wrong, that's a sin, confess it to God. Titese? Amen. Titese? Yes. Kana uchinge wa confess to God, allow kuti Mwari vakurenew your mind. Hello? Yes. Unoshamisika uchidzokera pana boss, iwe usinabva wati go back to sender, kuti una relationship yako na boss ya right. Why? Iwe ndo wachinja. Tunzana? Yes. Can go outside you. Ukudanya ndi udadze marriage. Tunzana? Yes. Awai ndi udadze marriage no. Tina na magumbo, ana mamoyo, ana chiera. Hello? Vanotaura mitumbo yavo kana zvinge zvaita sei. Hello? Vanotaura kuti nhasi uchaona matukala zangu. Hello? Hello? Ukaona yo marriage yako isiri right, chekutanga ndicho reso. Ini nogora nenyaya counseling yemarriage uri one, sina mume ndokansela iyo, handikansela siku. Kunzwanana? Handikufanira kuti aiwa amai aiwa marwadziso varume hatizi right. Kunzwanana? Chinhu chokutanga ndinoda kuziva kuti kana baba vari kuenda out ndinoda kuziva kuti why. Ende handinoda kuziva why kuna baba, handizonzi baba unokuita chimotorana chiri mwarutanga, ndinoda kubvunza kuti why iwewe. Titese? Why ndiri kudaro? Tisati tatarisa chidanda chiri kuna baba. Chinonzi kamuti kahuswa rina baba, toda zidanda riri mauri. Titese? Kana site rinokumbira wai. Adachirera namamoya hana. Kuzwanana? Vakatara kumupenda mai musoro kukuningirira. Mai vangu moyo we. Mai vangu chera we. Kana zvinhu zvaita sei zvaminya. Nyaya iripo ndekudai so hama dzinodikana. Ndikutaura ndiri murudo. Kuzwanana? The moment yekuti waona kuti baba vari kuita unzenza ure. Handidaro. Handiti? Baba iva vari wrong. Handiti? Asi chinhu chekutanga iwewe ndepapo uri. Hello?
munomboziva here kuti kazhinji mukaenda ndikatonga nyaya dzevanhu varwa one achanga ari correct mumwe ari wrong but mupisa marwrong mese sasa muchiona mukarwa mese muchipolisi unonzi faini iwewe neuyu adzorera io adzorera kuyaita se auya zvorwa chinorwadza asi atanga atisi so mese faini mitu funzwanana saka nyaya iripo ndekudai so hatisi kutsveterana wedway patiri kusimuka pauri kuziva area of your life totanga zvemusiyana totanga ndorabata maareas aya social life wedwe ndobva ndatsanangura inonzi social life totara kushamaridzana neshamwari dzako kunzwanana kana usingagoni kushamaridzana nevamwe waigara zvakanaka nevamwe muraini kana ukaona chinhu ichocho chiri kushota chokutanga zvinzverewewe where am I wrong titezi kana wapoona kuti weye uri wrong papi confess it to God handiti wakonfesa kuna Mwari of what Lord transform me Mwari ndishandure titezi ndishandurei pakushamwaridzana kwandenda neshamwari hello hapana go back to sender ka hapana go back to sender hello hapana go back to sender ndika iwewe ndio uri kuita se uri kuchinja ndiwe sender wacho right number 2 iyo ai yakaita kunyora kunone iyo number 2 marriage kurorwa kana kurora tunzana kana marriage yako uri kuona kuti pane mahwana ari kuitika mumarriage siyana nekublame baba siyana nekublame amai tunzana zvivhete iwewe umboona kuti pauri munhu kacho kana uri kuda mumba confessa adhautari yacho kuna Mwari hallo tapedza ubva kuti Lord transform me yakajeka kai yes chimwe chi iyo ushumiri wedo inyaya yakakosha tunzana the moment yatinotadza kudhila nepapa hakuna kuti mbofamba tichienda hallo hakuna kufamba tichienda iyo kuefa itakabva tikati kuri wrong kuZCC batabva tikati kuri wrong postori wrong nonzi PhD wrong uchibva kuPhD onzano PhD nyaya kunoridzwa toki tunzanana ndozvandakabvira ikoko panati kukuzechi wakabvira onza mchima zvaona ko FM onza FM havashanda ru spirit zvavo ndezvipanyama zvega zvega ko unozwi Zion ZCC anotamba akamujaiviruka chinamo inini ndakura ndiri madzimai kwakuti ndakakatadza handinika nekumukukadaro daro saka nyaya iko ndekuti chikutanga zvivheti uone kuti iwewe paurunguoni papi tunzanana imwe wrong unozati unogona kuyamba paminisi padaro yekuti unogona unojoina Jesu wakajoina chechi dambudziko hallo ukajoina chechi sojoina Jesu iproblem hallo ukajoina chechi nekuda leadership haisi problem idambudziko mbuna njodo tunzwanana because the moment your expectation painotadza kumitwa nalita zvakaoma unoeduka unodzinga Jesu tunzwanana saka nyaya iripo ndekudai so joina church joina ministry nekuti unoda Kristu tunzwanana kuti unzi unokwana mune inonzi body of Christ
Handiti kana inobatanidza machurches ese pasorosi mutendi wese anokwana munenonzi body of Christ. Tunzana kuti ukwane body of Christ unofanira kutanga wakwana munenonzi local church. Hello, nonzi local church ndo matiri muno rino branch name ndinonzi local church. Haukwanisi kuti ndikwana mu body of Christ iwe usingakwani mu local church ndopato kunzwa makuti una matemo wako. Hello, yes, ndopato kunzwa kuti una matachi wakabata chisupa chakuti una matambo wako. Hello, kushingisana handiti. Saka nyaya ipo ndekuti kuti ukwane mu body of Christ unofanira kutanga mu local church. Ndo yatiri kuti ministry wapinda mu church handiti. But pawapinda mu church mubvunzo wokutanga ndipo kuti chii chamboita kuti uye ufunge unoda mari. Chii chamboita kuti uye uti Jesu ndada kushamwaridzana nemi. Tunzwanana? Po anonzi mucheka watso oti deepasi unziwo une kudaro kwandinako kwandoda kuti uite. Tunzwanana? Which means kutenduka kwake inyaya yekuti aifanira kudevelopa ukama hwake naMwari, aifanira kushamwaridzana naJesu. Hello, yes. Ukatendeuka nokuda kwokuti baba shumba na mai shumba havagomba mawe, saka daenda kuchechi ikoko musi watinobamurana unoeduka. Unzwanana? Boza haunojoina Jesu, wajoina shumba. Hello, yes. Saka nyaya iripo ndekudai so zvivheti kuone kuti pana motive yangu ndei. Kana uine wrong motive, confess it to God. Kana ukonfessa kuna Mwari uvoti Mwari ndishandure. Zvakaoma here izvi? Zvadana mate. Hai, chimwe chii? Imwe ere yapachira. Vari formally employed vangani munhu? Takawanda? Kugaini? Hello, formally employed. Amwese munozvimirira vega? Alright, pakanaka. Munopinda mubusiness. Munoita kunotengesa maorange, unotengesa motikari uchidzichinjanisa, unotengesa ma-TV, unotengesa unotengesa kuziva. Avakura vanotengesa knowledge. Tunzwanana? Saka nomeita kuti unotengesa knowledge. Kutengesa kwenyu kwamunoita knowledge, kushaya kwamunogona kuita macustomers enyu hakudetermine nemacustomers acho, kunodeterminwa nemi. Ritese hapana gobe tusenda ka ana pasta na Chisuro Junior iwe ndiwe senda wacho. Right, saka tikuti isusu nomeita kuti ya formally employed ndenonzi job. Kana uri business ndowa moto kushando mumaoko handisi. Exactly. Kana une mushando wemaoko customer kana isikuuya hakuna kublema economy yenyika first kana muganga hanzi kana muganga handisi. Tangozviongorora kuti conduct yangu yandiri kuita nema-client yakamira sei. Hakuna client inouya kuzodhira nenyaya yebusiness isingade kuona zino rako. Hello, mumba musingasekwa hamudyiwe sadza. Tunzwanana? Ukanzi geza tichibva ndakazoti. Hello, ndikutaura chikwadi. Saka nyaya ipo ndeyekuti pauri kudhira uri mubusiness handiti uri kugona here kusmaila. Hello, uri kugona here kudese kusmaila? Yes. Kana usingagone kusmaila, say Lord transform me, Mwari ndishandurei. Hello, kana uchinge wati Mwari ndishandurei, mangwana chitanga kusmaila. Kana usingagone ita zvokudzidzira. Tunzanana? Ungochitomanidzira pasi kuda kusevha kuti kuita sei? Yes. Pane chimwe ra ari kunzwisisa pane chimwe ari kunziva kuti ere yangu haina kubatwa dzese dzabatwa. Hello, right, kana dzese dzabatwa